nyaya dziri kupisa muchirongwa Boshongora segment nasi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakadzipakata ndakadzibata sokureva kwatiri kuita muri yeZimbabwe kuti dzandakapakata pana padzakamira sei. Kwamuri muri yeZimbabwe vabereki vakawanda vari kuchemaninya muzvikoro kuti kungotanga nezuro kutori nevana vakangopinda muklasi nekutonzidzokerai kumba hamuna maschool fees vakutodzingwa. Vakudzoserwa kumba. Vakudzoserwa kumba. Okay. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yakaitika kugokwe kwa Chifinjelere Sabhukuslandeni. Mukadzi ane murume anoshanda kumakomba semukorokoza. Ndokusara kumba ndokubva msikanzwa gumbomba kunze. Ndokubva abata kana kupakata pamuviri pechikomba. Tenyoroshwiri penefo. Zvakazoitika zvacho. Yebo. Amai vakaona kuti mimba na dedi vanogona kungoona kuti apa zvina kumira musha. Varume mazana anoziva ka. Kunyange makabvuta rekedi but inombozotorwawo dzimwe nguva. Svikanzi na amai ndokubuda ndokuenda pa next door kunobvisa nhombo. Ine mamanzi mangani? Yange turi kuma 3 months. Mudhara singazvizire. Mudhara singazvizire. Asina kuzoona. Hakaka chakuru ndokubva charamba kubuda. Charambira mukati. Charambira mukati. Ipapo pakaita zvinhu zvibude. Iri kutoenda kwa Chifinjelere. Mukadzi kusenda kuchipatara ka? Miraini mirire pa. Nyaya yandakataura nezuro yechikoro. Chokuti musha no nezuro ndakati Southly Park. Aiwa aisi Southly Park. Yepadhuze pachinonzi chikwe. Stonebridge. Ndo kune chikoro chitori nezita ichi. Mukoma KB vanhu vanogona kufa nekurwara. Nokuti muzvikoro munotopinda ma-inspectors kuti mane kodzero kuti mudzidzwe matoilets akamira sei kubva grade 1 kusvika grade chii. Asi ipapo mukazobuda muchibva pachikoro ipapo munoona kuti wiwi plus order dziri kuitwa muside Mary Road boss pachona ipapo pari kuitwa chikoro ichi hapana matoilets akakwana. Ndopa takabvunza kuti chikoro ichi chiri pamutemo here? Toda kutombonzwa vandoro kana honorable. Right, uyezve mwana mukomana wepamba apa anove mudzidzisi. Ipapo anotengesa mataxi. Pachikoro apa. Pachikoro ipapo. Chikoro chiri pamba. Chiri pamba. Yeah. Right, ndozoita nyaya yemurora akarorwa pamba. Arorwa pamba. Achibva magarira ndiri kuita panapa handisi kurara kupedza kanaka. Panapa ndiri kushandiswa. But mari yakaenda kurara. Zvayakaenda zvichiendera kuti ndibve pano. Ane hanzvadzi inoita zvekushandira. Ndokuishedza kuti hanzvadzi yangu yombogara panapa muchindipepa nekuti ndiri kurwara. Apa hanzvadzi yange isingapepwe. Yaishanda zvinhu zvevanhu vari pamba. Kusvika zvazobatwa. Asi kubata kwazvakaita. Pative nenyaya dzakutoenda kumatare edzimhosva nenyaya yekuti makapinda sei kuzoshanda pano imi musirive pano. Honai mauraya chinhu chakati nechakati. Pari kutochemwa chinhu chiri kuchemwa chikunzi sei chafa chinhu ichi. Chiri kuchemwa senge munhu. Iyi mutokwi. Vanenge vachida kusvitsa nyaya kuchimuti pa National FM. Baba Isabel munobatika sei? Mukoma KB nyaya takambotaura iyaye ndofunga imutoko yekuti kune mukadzi anga ane chikomba murume chikomba chichidarika kurodi chichibva chakanda muguru wechibaki. Mukadzi akazotakurwa kanosiyiwa kumba kwechikomba. Uyu akati mukadzi ndinomuda. Murume uyu akazotanga kurisiya mukadzi wake achigara nemukadzi wemunhu. Mukadzi achibva azobva pamba akati anditi wada wemunhu wakatora. Rega ndingoenda paside. Payaye ndine update. Inzwai magukuchiro akaita kapapa Isabel Boshongora Washington marimira nkati machirongwa Boshongora segment wamuka seko Leon Howard kobulawayo ku Hillside akachibata chimuti namba santedo zinititani. Namba dzedu muri Zimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 ndidzo namba dzacho muri Zimbabwe. Musadzibipa, musafona private number kana kutambira padziri. Inamba dzibasa 0771 545 025. 10 minutes past akamuchitoro le H Solutions. Icho kwadi muri Zimbabwe ndimo ndiri mungadi mekufamba mungadi mekupfapfadza ndekutsodzera dziri kuitika matima nawo senyika ino. Ndiro zachimuti munenge makachibata muri Zimbabwe. Rega ndingoshevedza kuti izvo paka gokwe Chifinjelele Sabhukuslandeni. Gokwe Chifinjelele Sabhukuslandeni. Icho kwadi muri Zimbabwe nyaya yakatika pa gokwe pa Chifinjelele Sabhukuslandeni. Kune mukadzi akarurwa nemurume wake vatori nemhuri. Vari pakati pekugara pamba apa mukadzi
anogara pamba, murume haagari pamba, anoita basa rekuenda kumakomba achidokorokoza kutsvaka waka kuti vana nemhuri vangawane seko, wakadzi kupoda nekuchena rikudyawo zvakanaka. Iye kandokuti baba Zimbabwe inzwai. Zvaitika kudaro mukadzi akabva sara pamba ndokubva chikomba. Aita chikomba chandiri kuti chikomba ichi. Muri kutaura mukuwasha dondo, munhu asingazikamwe secret yako. Yepasi pasi. Adaro mukadzi akabva bata pamuviri. Vakomana vakaenda kunombotora nguva asika akapita 3 months asina kudzoka. Pa 3 months is mukadzi akabva pamuviri. But mukadzi akazviziva kuti pamimba pandiri ndembani ndepe chikomba ndepa bhozho. Eish. Zvadaro Zimbabwe inzwai. Vachibvanzi kuti vachibvanzi izo mukadzi achibvona kuti asikuita ndobva aenda pa next door. Ndobva anopinda pa toilet yepachi yepa next door. Paakaenda pa toilet yepa next door akabva apinda imomo ndobva abvisa nhumbu. Achibvisira pa next door. Abvisa nhumbu pa next door. Vepamba vakamubvunza kuti kuimimi chaitika china sikuti mugoye pamba pedu kupinda mutoilet. Sikanza ndachingosvibatsirawo. Ingatiri vanhu vamwe chete one. So pakabviswa nhumbu nemukadzi uyu ropa rakangobuda, but kune chinonzi chevakuru vakadzi vanochiziva hachina kubuda. Ndobva chasara imomo. Mukadzi ndokuenda zvakare kuchipatara zvisingazikanwi nemurume ari ega. Aenda kuchipatara zvikanzi mafiro anoitwa chinhu ichi. Ndofunga vaida kushandisa nzira yekuoperate reka kuti munhu anombofendeswa kuti chizobviswa kuchipatara uko. Okay. Zvikanzi pakudiwa vanosaina signature kuitira kuti kana musina kudzoka kwamuri kuenda uko. In case of emergency. Apo mudzimai ari ega pari kuita zvinhu izvi. Ari kuita ari ega izvo. Arida kubvisa nhumbu yake kusvika zvere pasina anoziva. In case of emergency pari kudiwa vanosaina. Inzwai chivindi chakaitwa nemukadzi Zimbabwe. Then she will be in for apa zokuti tiri va CID tiri vatikitiva avanhu vanedaro zvazoitika Zimbabwe mukoma KB. Mukadzi uyu instead yekushedza murume wake kuti auye asaine akabva shedza zvakare chikomba chinova ndichimuridzi wenhumbu ndo chakauya kupi kuhospital ndobva chasaina kuti amai operatwe amai vambofendeswa ndobva chasaina. Baba Isabel aizoshedza sei murume wake nekuti murume asi kuziva ka obvious anotoshedza chi muridzi wenhumbu. Kanyemba chivindi chako chekusainira mukadzi wemunhu kuti afe. Vanhu vane chivindi KB. Vanhu vane chivindi ndakati chivindi chemurungu kudya sadza nederere. Baba Isabel ko chivindi chekudana nemudzimai womunhu angatozvitanga. Yes. Angatozvipira achibva saina pa. Vasaina signatory. Wasaina mukobana. Mukadzi chibva zvaitwa zvapedza. But manje zvakabva zvazikira kuti kuimi masainirwa nemunhu wani anokusainirai nyaya ichibva yalika. Nyaya ichibva yasvika sabhuka achibvanzwa nyaya mukomana ari kumakomba kuti muri kuzviziva here kuti amai vanga vachioperatwa but asainirwa nanhenge. Murume achibva shedzwa, murume achibva ziviswa, murume pakaziswa ngoti kumukadzi konhumbu yenge riyani. Mukadzi achadi kutaura nyaya ichibva indiswa kwasabhuka. Nhasi kutaura kwandiri kuita izvezvi vakatopiwa samoni murume nemukadzi rekuti riri kuendeswa kwamambo kwanjelere kuti vanonotaurira mudare mavo kuti mukadzi akaenda kuhospital makadzi akuonekwa chero mukadzima iwewe but mukaenda kuhospital zvinenge zviriko kutaura kuti ndini murume mukadzi kuti akambooperatwa pano akambofendeswa anditozvizive akasaina ndiani ndopakuda kuti akasaina ndeuyu chakunongwa chikomba mukadzi ndozobuda pachida kune vamwe uchiti ndiangani pamuviri ndaitya ende mimba indakaibvisira pamba panhenge mutoilet chero mukavabvunza vanhu kuti akapinda mutoilet tikamubvunza kuti sevapinda mutoilet medu saka ndada ngozvibatsira tingaima nachimbuzi here sevagarisana. Saka nyaya iyi yachoiswa date rekuenda kwamambo kwairi kunotongwa mukadzi nemurume vachitaura kuti vakaitisana pamuviri sei kusvika vabvisa nhumbu sei asi chikomba ndechomudzimu imomo. Okay, so procedure yokuchipatara yokuhospital yakazobudirira here? Yakabudirira. Chinhu chakabva asi chabviswa kudaro. Vane mazuva ekunzi musi wakati munombodziisa mvura kana kuti mbozoya muchitora mapiritsi musi wakati ndozvasara but kuchipatara paakasaina murume uyu chakuru chakaboda. Okay, mudzimai akunzwa zvakanaka. Kana kudara anotoenda achitofamba amai kumagundi ega. Murume mushure mekuzviziva akati kudini? Ndo saka nyaya ikakwira ikaenda kwani kwamambo. Ndio kwauda kuziva. Asi achine mudzimai wake here nyaya isati yatongwa but vachiri vese. Chikomba chiri kupi? Chiri kwa zvakunye koko kwa chipijerero. Ndio kwa chiri koko. Chine mhuri? Andozobvunza mhuri yechikomba.
ndagarisa sekretari na chief wangu chief Njelele kundi chief wangu 0713938538 0713938538 pabodzi na 0789600748 0789600748 ndeche gokwe igokwe chief Njelele mati bati shanduna kutaura mkoma KB chief Njelele manje kune ndakapinda matare anotongwa na chief Njelele munoziva muri masingatenderere haiwa chief Njelele vatenderere icho kwadi ipapo vanokunongedza kana iri mhosva yatu amhosva wakunotongwa ipapo nemutongo wako ipapo so ndine urombo vane mhosva pairi kunopinda imo mashano bati vane mhosva na chief Njelele hava wali 0713938538 kana vane mhuri yakura seiko amai vekubatwa nechikomba anzana vaviri nemurume wavo vaviri ni mwana murume wavo ana vaviri hanzi na Fortune ngarambe mukadzi odzoserwa roora rake ko roora rinodzoserwe andi akambogara nemwana waridzi nyaya tinotaura pana pamukoma KB ndeyekuti kana munhu ari kunzi ari kuroora munhu chii chaanenge achiroora anenge achiroora kamudzimai anenge achiroora mudzimai mudzimai wacho obva abuda nezvakaroorwa izvozvo but wakatombogara naye ka aiwa andi pane vana 2 apa muchiroorere makagara naye ndizvo here kuti mutemo unoti kana mungaita 2 days venyu chero pabviswa roora rova pasi kana matadza kunzwisisana ndosaka kana mukaenda kukoti mukanochata anditika mukatadza kunzwisisana mukadzokera kukoti vanokubvunza vanotarisa masides ose kuti muchiri kuwirirana here muwanano umu kana musina kuwirirana munonzi kanzurai muchato ichokwadi ichocho yes so ndizvo kuti murume uya rekatidzokera mwana pasaka kutenda kuna Caroline Tulani Sitole right kambo kanonziko ka KB na Bosho kubva kuna Timothy Mpoperi Timothy Mpoperi yes all the way from United Kingdom yes so tonight mupepesa bro ntawe ziri kudiana icho kwadi muri Zimbabwe ndiri moteri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndokutsutsura dziri kuitika matima na wose nyika ino Zimbabwe tinenge takachibata takachipakata wamukaseko chadhokota mimba yokabere kwabulawa yoko chadhokota mimba yebere pamwe chena Edith Muzimba Gumede wamukaseko Edimo Mandu chidoma kufandi mwari wamukaseko chenge basara matambosi chimuti makabata tina shigotora ndimbare ndefenyuro wamukaseko concept of forage musumbu wokusunga vasikabati ndefenyuro maino stapa dhangwese wamukaseko bosi zvemunyati vari pausisa business setup pamwe chena boss Charles Chuma vakabata chimuti variko hanza ndizvisiye ndisharamba ndiripo ndakabata ndakasvikira pakunopinda mune imwe nzvimbo yavanopfuwa mombe boss Charles Chuma baba pamusana wemombe kuita senge pane duri right iyo iri mombe kuita mahampu ekuchitunguza vari pambere ngwapa apo ndakatodzionera kunonzi 100 km unopinda Bulawayo uku kune dzimbo dziri kweko zvakaonekeka mukoma kebe paka ndapindira Harare Sunridge Harare chiri kuti tani chekustonridge kuharare mukoma kebe chiri kuti izvo vabereki vari kuti iyo hatirambi kuti vana vadzidze chikoro ikodzero yemwana wese ari munyika yeZimbabwe nokuti ndo vachava mapresident mangwana vachava maminister mangwana mabusinessmen mangwana vakadzi vemangwana zvese ndezvamangwana chikonzero ndokusaka vachinzopinde muchikoro vagodzidza asi fundo inoita kuti vazoita zvinhu zvavo zvakarongeka but kwacho kwavari kuenda kunodzidza kunofanira kuti kurongeke kwete kuti vanhu vakaenda vanodzoka vachirwara vakaenda kuchikoro vanodzoka vakadhakwa saka kuchinzi kune mutemo wekuti zvikoro izvi zvinofanira kurejestwa so vanhu vari kuti iwo tiri kukumbira chikoro chiri kuStonebridge utungamiriri hwepamusoro vanoona nezvezvigwitso vationgororewo chikoro nokuti zvatinoziva zvinotiwa muzvikoro asizvo zvatiri kuona chii chaitika kuStonebridge right paStonebridge chikoro ichi chiri mudzimba kudaro mukati ndobva pangoiswa zigedhe rekungoti hapana noona zviri mukati okay zviri mukati ndezveimomo zviri panze ndezvekunze inzwai Zimbabwe chikoro ichi baba ndiheadmaster amai ndo deputy vana ndo maticha vana vangani pane vana 3 ndo maticha kuchibva kwazoita vamwe vakandongwa imomo vari kufungidzirwa kunzi vakambotorwa nekuti vanoda mari yekuvabhadhara inondira nekuti tataurirana tikawirirana kwete zvekuzodzidzisa mwana okay vana vari kudzidza pachikoro ichi vana vegrupu yevabereki vanofungidzirwa kuti vakati sarei vasingakwanisi kuwana zvakakwana saka zvese zvinoitika ipapo havakwanisi kukomboleda
kuti ticha uyu mwana ane kuita zvakati nokuti amuwani mari yakaita sei yakakwana mukati umo vakapinda hamuna matoilets. Chikoro chine vana vanodarika 600 chinogona kunge chine toilet imwe chete. Makazobuda kubva pamba apa mudhuze meroad mumasaiti umu unogona kutoona ndio muri kutoshandiswa sechimbuzi odha yakatogadzirwa mvura dhiriri chisunadziri vanonzwa shona. Baba mwana kumwe baba mukuru ari kudzidzisa apa anoita zvemadrugs anototengesa madrugs. Vamwe vanhu vanotobva kunze uko vachinomutora kubva muklasi kuti ndiri kumboda order. Wobuda muklasi unotengesera munhu odzoka muklasi akudzidzisa vana. Paari kutengesera mumwe iye aringambotanga ambopfapfaidzaka haungatengeseri vanhu kachinji osati wamurayira. Tobva ipapo baba vachigore rakapera vakabatwa nemhosva yekupomerwa kurepa umwe mwana. Vapomerwa kudaro nyaya yapekere kumapurisa vakanzi havasi kuonekwa asi zvazoonekwa kuti ikosinozvo vakabva pachikoro apa vari kushedzwa sahedimasta pachikoro apa but ikosinozvo havasi hedimasta vatori hedi kune chimwe chikoro chakavhurwa chakafanana naichochi futi chinenge chingori mukona vagara vari mudzidzisi. So vanhu vari kuti chikoro tinoda kuti chimboongororwa. Saka ndambenge ndichizama kubata vakuru mafoni avo ari kuramba sekuchikumbiro chavabereki vechikoro vamboongororwa kuti chikoro ichi nokuti vamwe vana vari kutorwarira ipapo. Baba Isabel, vabereki vanozoziva kuti apa pane chikoro kana vakaona pane chibillboard handiti ichokwadi chitoripo chakatonyorwa kuti Bhoshongora Primary School. Hamusadaro chakatonyorwa Bhoshongora Kanyemba Primary School. Ichi macho asi chikoro chidiki kubaka kubva pa ECD kunosvika form 4 ECD kusvika form 4. Vabereki vaenda here kumaofisi edzidzo kunzvimbo ikoko kuti vanoripota kuti pamboitwa inspection womboonekwa kuti chikoro ichi chine matsamba here. Ndio zvavataura kuti kana tichida kuita izvozvo tibatsire chai pachimuti tichida kuita izvozvo totanga kubva papi kuenda papi kuti vakuru vasvike ende vatomira nawo tione zviri kuitika. Mungaziva here kuti pachikoro apa pane vana vangani? More than 600. More than 600. 600. Vamwe uya masikati vamwe uya manheru vamwe uya useni vachichinjana. Sei vari kuti mumwe wemudzidzisi anowaka mwana wababa naamai varidzi vechikoro anoita zvemadrugs anotenga kwaari vanondero chinotenga ipapo kwaari madrugs kochecheke nochichitengesa achivanzikeka nokuti vanotenga vanobva kutenga ikoko vachitoenda kunobvisa mudzidzisi muklasi ende achitumwa mwe munhu chikonzero akasungwa ndinga kuti chasungiswa nani anoenda kunotora ega obva agamuchidza munhu apa akabata choko ari muklasi ko vana vakaexposwa kumadrugs zvotori izvozvo. Kana iri lacho mwe unobuda panze otevera mugwagwa mutoileti havasi kukwana vamwe vachirova odha yavo panze vamwe vachirova mukatombo. Apatorina kana vanoshanda zvezvekuti vanosuka matirizi vanda sei vana iva vanhu vanonzi sukai zvakare pakaipa zvikanzi kuri kunayo zvokuti uya uzoona aiwa kamadzi tiri kumafuna kamvura iri kufuniwa kuitira kuti kamera mukati mwamunda ukwanise kakukura bwinobwino. Mukadzi uya akapiwa murume uyu paakatora mukadzi nechikomba akazoenda kunotorawo mukadzi wechikomba chake ndiwo kugara naye. Kune avo vasina kuibata nyaya yekuguruwe kwa Chief Chipuriro chii chakaitika? Chokwadi yakaitika kwa Chief Chipuriro kwa Sabu kuchigwada ku Keystone Farm inyaya yekuti izvo kune mukadzi akaita chikomba akudarika pamusha wemurume uyu mukadzi wacho murume wacho ari kubhawa chikomba chakaenda chibage pasi. Baba mukuru wa mukoma wa murume aizoona kuti munhu ari kunzi anogara chinza anodana nemukadzi wemunin'ina wangu pakandwa chibage mukadzi anga ari pamba nemunin'ina wake mwana achibva tuma rinonga chibage chakandoba road icho mwana akanonga chibage chakatobikwa mukoma akanoudza hama yake kuti ndaona chikomba chiye chakanda chibage mwana akaenda kunotora vatodya vese nemunin'ina wake murume paakazosvika akati kuna maini ndiudze chibage chamavo chichabva kopi achibva ngoti shamu wari kuna maini akati boyfriend yasisi mukadzi achibva takurwa akanosiwa kumba kwechikomba chikomba chichibva chagamuchira chikomba chaka chine mukadzi wacho chikomba ichi chakabva chataka kunetsa mukadzi wacho chakuda serege mukadzi upi uye number 2 uyo mukadzi akatirega nimbosuduruka munzvimbo imomo achibva anogara pakangorugara hake ipapo muridzi wemukadzi uye akaendesa chimukadzi kuchikomba akazoenda kunofefetedza mukadzi uyo
maiguru vai ndo vakudana saka varume ava vakachinjana nyaya iyi muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei vanoda kuziva pairi kwa chief chipuriro kuri kuguruve Keystone Farm pasabhuku chigwada ndo pairi. So chikomba chakugaraka nemudzimai wachakatora kune mwe murume. Yes. Varikutodanana vatori vese mai guru pakona kuti pauya mainini vachibva vasuduruka. Yes. Uya murume wokusiwa kane mudzimai akaenda kuchikomba ende uyu izvi zvakatonoudza vatezvera kuti mukadzi uyu ndatora mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva po rikiti bvu regai katinzwe paka ndapindira muri yeZimbabwe rega ndingoti Harare chiri kuti kudini ndapinda ndiri mukati meguta reHarare muri yeZimbabwe paita nyaya inorwadza nyaya inonetsa iri kushungurudza mumwe murandakadzi ari kushedzera tine murume wangu tagara tese ndokubva taita vana vedu asi takasvika panguva yekuratidza kuti takasvika pakusawirirana rudo runoda vanhu vanogara vese vachiwirirana vachitamba vese kana musingatambi mese muchiwirirana mumba machambude chinhu kunyangwe vana venyu hapana chavanodzidza zvatakasarudza pakati pedu ndokuzoona kuti tikasiyana tiri vapenyu zviri right mumwe nemumwe uenderera mberi neupenyu hwake zvadaro mhuri yeZimbabwe mukadzi akaenda kumusha kwake aenda kumusha kwake ndokunogara akuitawo zvake aisi ndiyanga ine vana handi panguva yekuti ikodzero yemwana kuti anofanira kunge aine mapapers enyika akakwana birth certificate chitupa right kana passport anayo kana driver's license ndezvake zvinoshevedzera amai vanoti kuna baba mwana wedu zera raari anofanira kunge aine bepa rinoratidza kungave kuchikoro kana sei kuti mwana wemunyika yeZimbabwe uye zvanabereki vari muno asi kuti aite mapapers aya zvinoda baba namai amai sizvovarova nemwana baba vari kuramba amai vazama kuenda kupolisi vari ndaenda more than 3 times hapana chandiri kubatsirwa hapana chiri kubuda so chandisaziko zvino ndechekuti kana murume achiramba kutoresa mwana wake birth certificate nekuti ndinoziva kuti mwana wake nezvotagara tese handiziko kuenda nekuti kwandaenda zvakuna kubuda inzwai zvimwe zvaakuchitiwa nababa vaiko zvinozvi vanofamba voenda pamba panogara mai ava nevana ava vanosvika vanobvisa hembe dzavo dzokupfeka trauzi rakapinwa vobvisa bhandi voridzikisa pasi vobuditsa mutezo kumwana voshevedza Isabel andi urikuda birth uyautore vachimunongedzera nekumuratidza mutezo wavo baba Isabel ndiri kutaura nyaya iri kuchema nevamwe mai asi vari kuripota vana chavari kubatsirwa so vari kuti last option yekuti ndiite mwana ari kushevedzera kuti baba vako avo ndoita sei amai zvikanzi baba vangu varipo panogara amai avo mudzimai uyu nevana murume anopasiva ndo paari kusvika achiitira izvozvo kumba kwavanogara ndo kwaari kuenda achiita izvozvo mwana uyu ari kuratidzwa nhengo yakavanzika nababa mwana akura sei mwana musikana 16 years hai zvinenge zvichiitika nguva izvi kwadzi dzimwe nguva anogona kutongosvika vachirova dhoo usiku vachipinda dzimwe dzimwe vanozvitema masikati machena vakatemera kuti hakuna vanhu vakawanda vobva vaita izvozvo bwera utaure birth certificate yako birth certificate yako ichi amai pauri kuenda kunoripota kumapurisa vari kuendesa nyaya yokuti kudini kuti vakutanga vakaenda vachizwa murume asirotoresa mwana birth certificate svika ndichamudana bari kudanwa asi kudanwa iko ndopatanga nyaya iyi so vari kuti iko zvinozopasvika papoindi iyi ndakutosvika kugara pamba kuti anogona kungomuka akatiuraya kuti rwisa kana kuzobata iye mwana wacho nekuti kana vachikwanisa iwo kubvisa hembe vachibvisira mwana sikana kunyangwa ne 10 years uchimuratidza kuti mwana zvakadaizo chinomukonesa kumbata mwana chichi vakaendere kunoripota nyaya yababa avo yokuti vari kubvisa hembe pamberi pevana iko zvinozvaenda kunoripota zvakare mapurisa hapana zvauri kuita pane zvinhu zvapana zvati zvaitwa regai timbonzwa vedare
munoitonga sei iyi? Mudzimai nemurume vasiyana, dzimwe nguva munoona kuti kusiyana ndiyo ka option yokuti munyatso kugarisana mune zvakanaka, zvinenge zvaramba zvemba. Amai vatora vana vari kudaka kuti baba vatoresa mabirth certificates, vari kuramba. Amai vakazotoresa vana 2 vachitoshandisa kasenemu yavo, mumwe mwana achibva aramba achiti baba vangu ndinovaziva ngavanditoresa. Baba vari kuuya vachibvisa hembe pamberi pemwana. Right, voita seiko amai ava nevana? Chekutanga, sei vari kuramba kakutoresa mabirth certificates vana? Handiti kachechi 2 vari kubvisa hembe pamberi pevana. Voita sei vana naamai? Tibatsireka 0773 238 096 0773 238 096. Vanonzwisisa vanoziva nezvemutemo, please tibatsirei. DJ Manoti Pagweru, Kanyemba, iyo yemwana yandibata yokudonha kwemwana pachikoro kwa Mutare. Zvaimboitika pachikoro chandakadzidza kuGokwe, endi kwaidonha mwana anenge achigona pachikoro. Ndinonzi baba Alicia Pagweru, chakabatwa chimuti kuti dzvi. Wow, baba Isabel, hanzi zvaimboitika kuchikoro chandaidzidza kunonzi kuGokwe uko pakaipa. Nhamba dzandakupaidziya ndedzokutexta kana kutumira WhatsApp message. Kana mukafona hapana nokudairai. Amai avo ngavasanetseke, ngavanotora vega birth nesenemu yavo, hazvina kana basa. Ndo zvandakaita ini, vasiyane navo baba avo. Ndinonzi Chipo Nyabonde, ndiri kunoko kuchitungwiza. Mwana ari kuramba kunotoreswa ka birth certificate nesenemu yaamai, achiti hazvingaiti nokuti baba vangu vapenyu. Awarapa Oita sei? Yes. 0773 238 096. Hawe ziri kudiyana zafika izvo pana 29 minutes to 12. Kuna mwense muchangoti pata National FM Radio Bozhongora Washington Marimira Pabodzi kana Kanyemba Bonzo. Tiri nkati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe. Tinodzosera kasando kwa muri wadiwa vateereri. Ndimi muri kupaka kuti chimuti chiende kure. Baba Isabel, pane chimwe chiri kupisa. Tichaedza kubata ka legal advisor Tete Priti Mutandwa vatibetseredze kuti koka na nyaya yadai yokuti baba vanoramba kakutoresa kavana mabirth certificates, uye baba vari kushungurudza mwana kuburikidza nokusvika vachibvisa kahembe pamberi pake. Voita sei? Tikavabata towapinza kapamhepo tinzwe kuti muri yeZimbabwe ingabatsirikane sei. Tsudzurai. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo panapa. Nyaya ndiri kutaura iri kuitika nzvimbo inonzi Darwendale. Nyaya yepaDarwendale ine vanhu vari kushungurudzika mushure mekumwe mune munhu akakuvara, akarohwa netsvimbo, zvekutyuka gumbo, zvekupinda pakutopindwamo, admitwa muhospital maari. Asi vanhu vari kunetsekawo vari kuti izvo mutemo unoti kunyange ukakanganisirwa sei hautongo wega, ndokusaka nyika ine mutemo. But pamutemo wacho iwowo vari kubvunza kuti izvo kana munhu azojambira mutemo kuti abatwe aendewo kunotongwa iye, zvinoda nguva yakaita sei? Matichi chakaitika paDarwendale. KuDarwendale kune nyaya yakaitika yakamira sezvizvi. Kune vakadzi vaviri vakanetsana pane imwe nzvimbo. Vanetsana vakadzi vanhu ndokukandira mashoko ekusawirirana. Vakandira mashoko ekusawirirana. Muridzi wemukadzi umwe uyaye akaenda kuna vamwe mai vanove vane murume akazokuvadzwa kumba, achiti mukadzi wenyu arusana nemukadzi wangu, ndokunetsana ikoko. Umwe mwana akanga aripo akatobuda asina kuramurira ipapo kusvikira baba vazouya kuti mungauye here kuzorwisa mukadzi wangu pano pamba. So kana pari pamba upi biri varume vanga vauya vaya vane mukadzi akanetsana nemukadzi uyu vari kunzvimbo yavanga ari vachibva vatora dande kana kuti chimbo ndokurova baba ava zvokutyora gumbo kumba kwavo. Ava vari kushevedzera kuti takanoripota, taripota nyaya munhu akatoadmitwa ari muhospital. So vari kuti iwo pavakaripota nyaya iyi, vari kuti iwo vari kunzi iwo amufane kuti tungamirira, isu tisu tichaziva nguva inobatwa munhu. Mapurisa ndo vari kudaro. Apa munhu ari muhospital arikuda kurapwa. So ivo nenyaya yekuti izvo avari kuti haisi mhosva, asi toda kuziva kuti kuenda kunoripota inyaya yekuziva kuti kana paitika noizi yakadaro mapurisa vanopinda pakati. Asi chatisiri kuzoziva isu tinoshungofunzori kana unoripota munhu akutoita sei ari kubatwa. Saka isusu munhu iye izvezvo anotogara achitotaura kuti izvo ari panze mese tinogona kukutyorai. Saka chitakanoripota nyaya yekumapurisa. Saka munhu ari kuramba achitochivhundusira kuti mese hambisati matanga tikadzokera kumapurisa tinonzi izvo
nguva yedu tine nguva yatakamirira tofanira kubata munhu so takusvika kuti dzimwe dzenguva nguva yayo isati yakwana tinogona kupinda muhosipitari sitachorwa saka munhu kana asvika aripoterwa nezvimwe zvaita zvinoonekwa zvinotorwa nguva yakaita sekuti munhu abatwa vamwe vanhu vasununguke. Tinotenda mungaziva here kuti pakaitika chiitiko ichi pakarohwa nokutyoka murume uyu kusvika nyaya pari zvino zvava nemazuva mangani munhu asati abatwa? Zvane 1 week 6 days. Yeah. So kuti munhu akaponda munhu anomirira here kunzi anzi kana avigwa ndio parichazvinobata munhu. Zita remupurisa wawakanoona pawakaenda kudhaondera ikoko riripo? Vanaro. Kana waripota nyaya unotoudzwa kunzi bepa rako iri mupurisa achita nyaya yako ndi uyu. Right. Vanayo mupurisa wavo ende vatoti vakatofona ndizvakudaro chirwanzi mirai don't rush. Vakambozodzoka here zvekare kukamba kuye kuti vanosvika vachiona member in charge? Izvo vasati vaita ndizvo vakuda kukumbira kuziva kuti kana zvasvika panguva yakadai isi tiri kufambira nyaya dzacho tisu takutovimbiswa dzimwe tsvimbo togona kuzokuti kana kuti unoona member muchaji officer in charge taurwa kuti nedzimwe tsvimbo zvine kutora nguva yakaita sei tizive kuti kana ichiri 1 week totombotiza idu pamba tichimirira 1 week. Yeah, regai tinzwa noziva mutemo tiri kukumbirawo vanonzwisisa mutemo ndoziva kuti izvozvi vanenge vakateerera vanoziva kuti zvinofambiswa sei. Pane chakaitika kudhaondera icho munhu akasvika pakutyorwa gumbo ari muchipatara vanhu vakaenda kunoripota kumapurisa munhu asati asungwa ofisa vakafonerwa vanonzi vanhu ava vanopindurwa vachinzi musati mhanyire tinoziva basa redu. Zvinotora nguva yakareba seiko kuti munhu anenge right amhangara nyaya kana kuti munhu anenge amhangarirwa nyaya abatwe atorwe? 0773238096 0773238096. Kanyemba baba avo vari kuratidza mwana nengo yakavanzika vanoda kudautswa chaiko kurohwa chaiko. Ndinonzi defense madondo pagoromonzi pamajuru apo ndimhoresera timu yangu inosanganisira discuss chigwededza right hanzi wamukase nemudzimai wangu forget nyemba nevana cho madondo observant madondo padande apo na mai domi muba umo na Godwin Makine timu yese inoshanda pa lithium ndichiti shandai vakomana. Ndinonzi defense madondo pagoromonzi pamajuru 1. Atikurudzire seNational FM kuti titonge tega tirove tega aiwaka ndosaka kune vemutemo handiti regai tinzwe kuti muri yeZimbabwe inoti kudiniko 0773238096. Bosho masituation anofanana neiyo semune yangu ukaona zvakadai vanhu avo vakatadzirana pakuru zvekuti baba vanenge vane bundu hanzi risiri kupera vanhukadzi vanoonererwa vasingazivi alright vanoonererwa vasingazivi ramangwana. Mukadzi uyu ane zvakaita kumurume wake ngataure chokwadi hanzi ngataure chokwadi akasanopfapfaidzwa anotaura nyaya yake kungoti baba vakubhaiza pakuzobvisira mwana bhurugwa. Ndinonzi tafadzwa okay ndinonzi tafadzwa chokora paGrayson Park ndiripo pachimuti ndakaita chokubata kuti dzvi. Alright tiri kunzwisisa kuti murume uyu anogona kunge akakanganisirwa handitika asi kovana dambudziko ravo nderei vari kuda kamadhokumento ekurarama nawo mabirth certificates. Baba vadini kuenda kunotoresa kavana mabirth certificates right vana vapinda papi kana vakakanganisira naamai vacho right ndizvozvo kovana vapinda papi sei vakuzoenda kunoshungurudza mwana kubudikidza nokubvisa kabhurugwa vachiratidza mwana nhengo yakavanzika. Andisi kuziva 0789600748 wopinda live pa National FM. Hello mamuka sei? Mamuka tamuka tiri kutaura nani ari kupi? Kutaura na Fortune pakadoma. Ani? Fortune ari pakadoma. Fortune? Kukadoma? Tibatsirei tinzwe. Chikomba ngachipuwe mukadzi wake. Chikomba ngachipuwe mudzimai wacho? Ngaposiya mukadzi ake chikomba abva apiwa mombe dzake dzakaroora nadzo. Alright. Oramba mudzimai. Ngasiye mukadzi. Baba Isabel. Hanzi ngasiye mudzimai. Opiwa roora rake.
Chokwadi ichocho. Aiwa tinotenda Fortune ingomutsa vaviri vatatu kukadoma ikoko. Ndoda kumutsa hama dzangu dziri padombo shava. Aha. Ndekwadziri dzando dzomutsawo vari pamakonda apo. Vakwana yavo. Tinotenda. Baba Isabel. Chana nguva yakareba sei chipo chikoro ichi? Nguva ndisina kuzovabvunza kuti nguva yareba sei. But vanhu vari kurwadziwa ende akakwanisa kutaura zvakawanda nokuti ivo pachavo vanogona kunzi vakati school fees yanzi $60. Wodati sezvo mune moti ndimbodzidzai but muchitsvaka. Aiwa regai tibatika honorable minister. Honorable minister torerai moyo. Minister wePrimary and Secondary Education. Tovaudza nyaya iyi izvozvi kutaura kunoku wobva watotuma ma-inspectors avo. Woenda kupi? Kwapo paStone Ridge. PaStone Ridge. Okay, tinotenda. Regai kapari zvino. Mushe kuri sei? Kunoku kuri bo tiri kutaura nani ari kupi? Tichaona makwerere kutaura. Ari kupi tichaona makwerere? Ari pakautri pake. Kobulawayo. Kobulawayo. Kunjani wena? Kuri kunaya shama. Kuri kunaya? Kuri kunaya singaiti. Okay, tibatsirei tinzwe. Wakanyema. Chikoro icho chinozazi zvikuitika munyika munomwe. Zvakaoma shama. Mutemo unofanira kutopindira because zvakangooma. Zvakaoma. Zvakaoma shamariri. Tinoona kudzidzisa zvipane zvikuitikawo zvazvo. Zvokama zvakaoma. Vagari nevabereki vari kuStone Ridge vanofanira kuita sei? Kutongoenda kupolisi. Wonoripota kupolisi vanobatsirika. Okay. Zviri kuitika pachikoro pandizvo baya. Mhosva dzacho dzawandisa. Mhosva dzacho dzawandisa kanyemba. Kutanga kwegore rezo tanga nemhosva dzakawanda kudaro. Kuti nyaya dzemadrugs neuku kuti mafacilities asina kukwana apo pane vana vanopfuura 600 neuku. Hapana chinotomboitika chakanaka pachikora pakanyemba kutaura chokwadi yechecho vana vese kudzidzapo vatori padhenja che. Ma1. Ma1 chevaiwa asi vanobatsirika vabereki ngavaiti vanoripota kupolisi. Rega titi vabereki vanoripota kupolisi uko tichibata zvakare ka-Honorable Minister wePrimary and Secondary Education, Honorable Minister torerai moyo. Papo chepo kanyemba kozoita chapagoko icho. Havakadindasarinda. Painongopindira chete goko inovharisa. Aiwa goko inosimudza mafedha akareba. Master fedha. Aiwa tinzwa izvi majibhata varume nezvokuzamboite zvinhu zvimwe zvakanya kudaro akoma. Unomusainira pepa rekuti munhu akaenda chero kumochari akafa ari mukadzi womwe munhu unosainira kuti ndapedza. Vakomana vari kugatisa daro akoma. Musadaroka mungati mimi ko iko kutongodanana nemudzimai wemuridzi wobva mupa pamuviri azvizvivi ndire. Zvinhu zvakanyanyisa ane zvinhu zvakawandisa munhu isamadza kuti unenge wati kanyemba vamwe vanhu vakashinga mugeza akafa ora tichitambira futi kutako. Izvi zvokuti zonzi akazoshaya ndezvimwe asi iko kungokanda shoko mudzimai wemuridzi wobvotanga kudanana naye. Yagara itori mhosva so kana vachidanana naye kachibva kugumira ukada akatomudza tashamwa kana zvazvo kunosaina mapepa zvaihodza murume wako. Pakaipa. Pakaipa kanyemba aiwa tovimba aiwa. Varume tichatsurika tidzidze zvimwe zvetichisiya umire nemba yako zvoti aiwa ndakawana navakadzi ngavazoti vakawanikwa ndizvozvo chaizvo. Ngavazvibate madzimai kunyanya. Aiwa tinotende